Morese 1 or 2 people vari kusaidi kwako vari kuseri kwako ngatingomoresanai kuitira mangwana. Haleluya, haleluya, ngatimbomoresana. Kana usingamuzivi zita ibva wamubvunza zita. Haleluya, haleluya, timbomoresana. Haleluya, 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 haleluya. Vanhu vasatapedza kumoresana, ngatirambe tichimoresana. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngatirambe tichimoresana. Hallelujah, hallelujah. Amen. Glory, glory, glory. Ibaita mere kumusharukwa. Hallelujah. Inaiya nyamala ka Yesu. Iya nyamala. Enzeni ka evangelile. Inaiya
Okay, let me show you this one. Let's go like this. I can see you, I can see you. You are just in the one position. No changing. Look at that. Okay, we are changing. The last one. This is the last one. Let's go soon. This shows that we are conquerors. 3 Jews, that's our Christ. Let me see you. Let me see you. Do I have conquerors in the house? Lily Salaries. Asho, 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 Asho.
hallelujah. Amen. Varugufara hallelujah. Hallelujah.
is an awesome God. He reigns from heaven above within. Some power, love, our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above within. Some power, love, our God is an awesome God. He reigns, yes, He reigns. Yes, He reigns. He reigns from heaven above, our God. He's an awesome God. He reigns, yes, He reigns. Yes, He reigns. He reigns from heaven above, our God. He's an awesome God. God is an awesome God. He reigns from heaven above within. So our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above within. So our God is an awesome God. He reigns, yes, He reigns. Yes, He reigns. He reigns from heaven above, our God. He's an awesome God. He reigns, yes, He reigns. He reigns, yes, He reigns. He reigns from heaven above, our God. He's an awesome God. Mune simba muro para Jesus. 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 Unakwe matimoni. Adopsia. Unakwe sipamu. Sinopsia. Unakwe matimoni. Adopsia. Unakwe sipamu. Sinopsia. Unawese. So. Oh, kuna Yesu. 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 Oh, kuna Yesu.
Jesu makanaka Jesu simudza ruoko uchiti makanaka Jesu unochemeiko unotambudzika auzivi here kuti kuna mumwe akafira iwe iye anozvigona Jesu anozvigona zvekutora mutoro wako unorema anozvigona makanaka Jesu makanaka simudza ruoko rwako simudza ruoko rwako uchiitire yaima Jesu makanaka oti Jesu makanaka makanaka simudza ruoko rwako simudza ruoko rwako makanaka tiri pano isu tinotenda tinotenda Jesu tinotenda Jesu simudza ruoko rwako simudza ruoko rwako tinotenda toimba Jesu tinotenda tinotenda Baba tinotenda tinotenda Jesu simudza ruoko rwako simudza ruoko rwako uchiti iwe unochema chema unotambudzika auzivi here auzivi here kune mumwe iwe unochema chema ama unotambudzika unotambudzika auzivi here auzivi here akafira iwe toimba Jesu makanaka Jesu makanaka simudza ruoko rwako simudza ruoko rwako uchiti iwe simudza ruoko rwako simudza ruoko rwako uchiti iwe simudza ruoko rwako simudza ruoko rwako uchiti makanaka Jesu ngatimurumbidzei Mwari tichiti makanaka makanaka Jesu makanaka zvoshamisa tokutendai musharukwa tokutendai Jehovha iye makatinakira iye makatendeka tinoramba tichisimudzira zita renyu nekuti muri Mwari toramba tichikutendai Jehovha nekuti makanaka ngariombe zita renyu ngarinamatswe nekuti rinoshamisa iye makanyanya Yesu kutinakira semayuthi makanyanya kutinakira Jehovha chire tokutendai gore richitanga kudai kutanga matipa Jehovha kusangana neni zvino tadzoka kuya muchene tichiti makanaka tadzoka Jehovha tichiti makanaka tadzoka Jesu
Jesu, hakuna wakaita semi changamire. Takutendai Baba nekuti makarurama. Kuhaimbiri Jesu nekuti muri Mwari. Nemuzita raJesu takutendai. Hakuna wakaita semi Jesu. Takusimudzirai mweya mutsvene waMwari. Kariombe zita renyu. Nemuzita raJesu. Rumbidzo dzenyu Mwari. Rumbidzo dzenyu Ishe. Iko kugona ndekwenyu Mwari. Tapfuma kugona ndekwenyu. Toimba rumbidzo dzenyu Mwari. Toimba rumbidzo dzenyu Ishe. Toimba rumbidzo dzenyu Mwari. Toimba rumbidzo dzenyu Ishe. Toimba rumbidzo dzenyu Mwari. Toimba rumbidzo dzenyu Jesu. Toimba rumbidzo torai dzenyu. Torai rumbidzo dzenyu Jesu. Toimba kugona ndekwenyu Mwari. Toimba kugona ndekwenyu Mwari. Toimba kugona ndekwenyu Jesu. Toimba kugona ndekwenyu Mwari. Iko kugona, kugona ndekwenyu. Iko kugona ndekwenyu Jesu. Iko kugona ndekwenyu Mwari. Unogona, unotigonera. Torai rumbidzo dzenyu Jehovha. Torai rumbidzo dzenyu Jesu. Torai rumbidzo dzenyu Jesu. Torai rumbidzo dzenyu Jesu. Iya rumbidzo dzenyu Jesu. Iya rumbidzo dzenyu Mwari. Torai rumbidzo, torai Jesu. Torai rumbidzo dzenyu Mwari. Torai rumbidzo dzenyu Mwari. Torai rumbidzo dzenyu Ishe. Torai rumbidzo dzenyu Mwari. Torai rumbidzo dzenyu Ishe. Wakanaka Jesu, wakanaka mweya mutsvene waMwari. Tinotorera rumbidzo dzose kwamuri nekuti makafanirwa. Tinokutendai kwenyara Mwari nekuti makatsinakira. Kariombe zita renyu ngarinamatswe nekuti rinoshamisa. Tokutendai kwenyara Mwari, tokuongai samasimba ose. Tauya kuzotorera rumbidzo pachigaro chenyu chitsvene. Tauya kuzotorera rumbidzo pachigaro chenyu chinoyera. Mweya mutsvene wehana dzenyu tauya. Hero Jehovha tauya tiri zvatiri. Mweya mutsvene chikorumbidza dzori chikotorera rumbidzo semamuri. Makanaka Jesu, makanaka changamire. Tokusimudzirai Baba nekuti muri Mwari. Chitorai rumbidzo Jesu. Heyo rumbidzo tauya mweya mutsvene. Kotara mushongo wekukati. When the praises go up, your glory will come down. Tokutendai Jehovha chiresa masimba ose. Nekuti kubwinya kwenyu kwamukuikira pamusoro penyu. Tokutendai mweya
rinoshamisa. Ngariongwe zita renyu, ngarinamatwe nekuti rakanaka. Ngariongwe zita renyu, ngarinamatwe nekuti rinoshamisa. Mazvita mutsvene, mazvita gwayana raMwari. Takutendai Jesu nekuti munoshamisa. Rumbidzo ndenyu Mwari, kugona Mwari ndekwenyu, uye Mwari kukudzwa ndekwenyu. Muzita raJesu weNazareta, ngaititore mukana uno madekwana ano tichiremekedza Mwari, tichipfuura mberi nekunamata. Glory be to Jesus. Yandamirira pano ndeyekuti tipfuure mberi tichingotenda Mwari uye tichinamata Mwari nekuda kwemanheru ano ataungana muzita raJesu. Amen. Tiremekedza vandipawo mukana uno pamwe chete nababa namama. Regai ndimuremekedzei zvakasarudzika madekwana ano. Glory be to Jehovah. Mwari wemasimba ose vachikudzwa. Handisiri pano pakukwazisa vanhu vachanga vachikwazisa vachokwazisa. Indanguuya pano tipfuure mberi nekunamata uye tichikurudzirana nyaya yekurumbidza Mwari. Panga pachibwa pano hanzi rumbidzo ndedzenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari. Toreva kuti zvese zvakafanira kupa kuna Mwari wemasimba ose. Amen. Muzita raJesu. Haleluya. Madekwana ano ndiri kunzwa mweya wangu uchiti tingopfuura mberi tichidaidzawo mweya waShe ugare pakati pedu. Glory be to God. Aripo asida kuti ngaachitipfekawo madekwana ano nenyaya yatavinga yekunamata semayuth evanakomana vanasikana. Tine nyaya dzatinoda kunamatira, tine nyaya dzatinoda kuti Mwari vatiitire maoro ano. Kutanga iwo mwaka uno zvichienda kumberi tikatonamata Mwari vanotinzwa. Glory be to God. Itsika yavo Mwari kunzwa vanhu vanamata. Itsika yaJehovha kunzwa kune munhu anyengetera. Hallelujah and hallelujah. Pari kuti let your petition be known unto me, let your desires be known unto me. Ari kutoreva kuti iye ari able, anogona, anotiitira zvatinge takumbira kwaari. Hallelujah. Mwari wemasimba ose achiita zvakanaka. Regai nditange nokuverenga shoko raMwari kana titange nokupinda mushoko raMwari kubva mubook theme scriptures edu tichitenda Mwari wemasimba ose tigopfuura mberi nekunamata. Ndinoda kuti tiverengerwe mubhuku yaJames chapter number 2 verse 26. Tiyandiri kufu. Glory be to Jehovah. Theme scripture yedu ichitaura kuti mabasa ekutenda. Glory be to God. Mabasa ekutenda. Verenga kama Yohana. James chapter 2 verse 26. Oh yes. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is also dead. Shoko raMwari rangutaura zvakanaka. Glory be to God. For as the body without spirit is dead, and so faith without work is also dead. Glory be to God. Mwari ndo zvavakaita pakutanga kusika the body. Ndokubva vaona kuti body haigoni kuzorarama, haigoni kuzoita chimwe chinhu isina the spirit. Glory be to Jesus. Ndo patiri kufamba napo madekwana ano ndichitenda munhu waMwari nekuzarirwa nescripture yemutowa kana netheme scripture theme yemwaka uno inofamba nekutenda kana mabasa ekutenda. Toreva kuti panevhu zvinofanira kubatanidzwa mukutenda kwedu. Kutenda kukashaya mabasa kwatofa. Glory be to God. Semuviri kana usina mabasa, usina spirit of God, nawo haugoni kurarama. Panonzi munhu atofa, kureva kuti pane chabuda maari chaifanira kunge chichirarama mukati mumuviri iwoyo. Muviri ukasara uri muviri usina the life. Hallelujah. Maoro ano Mwari wemasimba ose achiita zvakanaka. Dai munoda kunamata kuna Jehovha kuti Mwari vatibatsire tirege kuva vatendi vane mitumbi isina the spirit of living mairi. Glory be to God. Mweya iwo waMwari anoita kuti tirarame. Ndoda kuti madekwana tingonamata tichi Mwari wemasimba ose taungana nemitumbi yedu, asi let the spirit of the living God continue to live inside us. Hallelujah. Takunamatira mweya waMwari anorarama mukati medu, agare mukati medu, ararame mukati medu. Tingari chinyi kana mweya waMwari asiri mukati medu. Glory be to God. Tinova pasina, tinova miviri isina chinhu, tinova mitumbi isina chinhu. Ndosaka shoko raMwari ati the body without the spirit is dead. Glory be to Jehovah.
Glory be to Jehovah. Takuona matira iwe mweya wa Mwari wakanzi ngaugare mukati medu. Hallelujah. Madekwana tangona matira mweya wa Jehovah akanzi agare mukati medu. Mutumbi yedu, mabodies edu, the beautiful body Mwari dzavakatipa dziraramiswe nekuda kwa mweya wa Mwari ari mukati medu. Glory be to Jesus. Pari kuti miviri yenyu itembere, ari kungotaura kuti kana ikashaya mweya wa Mwari iwoyo, tembere yacho inobva yava iri empty. But tonight we want to God to fill us up with the spirit of living mukati medu. Glory be to Jehovah. Munamatira mweya wa Mwari ngagare mauri, akagara matiri, akagara muviri uno, muviri hauna choice asi kuteerera the spirit of God. Glory be to God. Nyama ino haina choice kana ikanga yakutungamirwa kuti yakuudzwa zvokuita, yakudirectwa namweya mutsvene waJehovah, inototeera chete. Glory be to God. Amen and amen. Akungodzokera pamberi paMwari madekwana ano tichinamatira mweya mutsvene, the spirit of living God inside us. Ti Mwari tibatsire mugore rino. We don't want to walk nenyama yedu nekufunga kwedu nezvatinoziva zvedu, but we want the spirit of God to live inside us, so that our works or our faith will be accompanied with the works that is led by the Spirit of God. Praise the Lord. Hallelujah. Tiswe patida kunyengetera tisina kuimbirwa, tungonamatira mweya mutsvene waMwari agare mukati medu. Tingodaidzira kuti Mwari ndibatsirei mweya wenyu mutsvene anorarama ngagare mukati menyama yangu. Glory be to Jehovah. Tinamati kuna Jehovah, mweya mutsvene waJehovah, tinokudaidzai zvakare mauro ano muzita raKristu akatendeka. Imi Mwari makapiwa kwatiri Jehovah, makapiwa masimba ose kumuviri uno. Pamuri kuti muviri wedu Mwari itembere, Jehovah ngaurarame, mweya mutsvene ngaurarame mukati medu. Muviri uno Jehovah Mwari wakagadzirwa kuti ugare, imi Jehovah ugare mweya mutsvene, ngagare, ngatonge, ngate zvose, ngatungamire uye ngataure nezita raJesu Nazareta. Let the spirit of Jehovah lead us, O God. Mweya mutsvene tisadzei mauro ano, tisadzei Mwari wekudenga denga. Nyama ino Mwari ngaiterere, ngainzwe inzwi renyu. Nyama ino mweya mutsvene ngainzwe izvo kwazvo, ngaisubmite kuna mweya mutsvene waMwari. Iye mweya mutsvene akagara matiri Jehovah, anotonga, ane simba, ane zvakanaka zvaanogona, ane zvakanaka zvaanotungamira, uye mabasa edu Mwari ekutenda anobatsirwa namweya mutsvene. Jehovah wamasimba ose tinonamata mauro ano, nekuti the body without the spirit of God is already dead. Tinorarama nekuda kwa mweya mutsvene anorarama mukati medu, tinomira nekuda kwa mweya mutsvene anorarama matiri. Iye mauro ano nezara Jesu, I pray the power of the Holy Ghost to dwell in our lives, O God, to dwell in my master God inside us, O God. Mweya mutsvene in this body, my master, mweya mutsvene nezara Jesu, uyaigara mukati mevana vevanhu, vanakomana vanasikana Mwari vari kuchemera iwe mweya waJehovah. Ngagare, ngatore nzvimbo, ngatungamire, ngabate basa inside this body, oh God. Zvese zvichaitwa nemuviri Mwari, zvese zvichaitwa kwamasimba ose nemuviri uno, Jehovah chitungamirwe namweya. Tiri kunamata the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Spirit. Ngagonese upenyu huno, ngagonese muviri wedu, ngagonese ndangariro dzedu, ngagonese zvose zvedu Mwari. When you surrender our lives, oh God, kumwamuri mweya mutsvene, tiri kuti Mwari wamasimba ose, take over, take control. Isu tega Mwari atigone, isu tega atigomire Mwari, hazvigomiti zvakanaka tiri toka, zvibhuku yazvinoti zvakanaka. Let us not lean in my master God, mweya mutsvene unto our own understanding. Jehovah nekuti hazvina zvazvinogonesa kana tikamira Mwari neuchenjeri hwenyika ino, tikamira neuchenjeri hwenyama ino. Mweya mutsvene patinotaura Baba, mweya mutsvene ngave mubatsiri wedu patinofamba Jehovah. Mweya mutsvene ngaagare basa roupenyu hwedu nezita raJesu Nazareta. Ndinonamata kana makugonesa upenyu hwedu Mwari. Mweya mutsvene kutenda kwedu Mwari will be aligned to God with your word, will be aligned with your will, will be aligned, my God, with every promise. Nezita raJesu Nazareta, kutenda kwedu Mwari wamasimba ose kumbataniswa nemabasa nezita rinoshamisa Baba, tikuona the product mweya mutsvene kuburikidza wamasimba ose nekugonesa kwa mweya mutsvene. Tinonamata the fruits of God, changamire pamusoro pebasa renyu Mwari, pamusoro peupenyu huno Jehovah, kuburikidza nemweya wenyu anorarama
ndinonamata muzina Jesu. Ngamire nesu, ngamire nesu, ngamire nesu, ngamire nesu, ngamire nesu, ngamire nesu. Esita ra Jesu Nazareta. Ngamire nesu, ngamire nesu. Ndinokunyengetere maulo ano Mwari. Vana vevanhu Mwari vari kuchemera imi Mwari. Mweya mutsvene waJehovha kuti kutenda kwenu Mwari masimba kurege kuva pasina uye dzakakurire uno mweya mutsvene Mwari urege kurarama uri weka kuti Jehovha kana mweya mutsvene waJehovha ukange usiri pakati pedu mutumbi una unorarama mutsvene Mwari kana mumasimba ose ukazorarama sei kana mweya mutsvene asiri mukati mavo. Takukumbira Jehovha, takukumbira ichangamira, takukumbira mweya wa Mwari garai mukati medu birevo nesu uchangamira sadzai upenyu huno nezita ra Kristu Nazareta. Father, I pray and I thank you muzita ra Jesu Nazareta. Amen. Hallelujah. Patiri kufura mberi zvakare tichinamatira mweya mutsvene wa Mwari atisadze uye ararame mukati medu uye atigonese. Glory be to God. Tiverenge zvakare bhuku ya Luke chapter 6 verse number 46 to 49. Luke chapter number 6 verse 46 to 49. Luke chapter 6 verse number 46 to 49. Tichaverenga kubva kubhuku yaRuka chapter 6 paverse 46. Sei muchiti Ishe Ishe kwandiri asi musingaiti zvandinoreva. Sei muchiti Ishe Ishe kwandiri asi musingaiti zvandinoreva. 47. Ndichakuratidzai zvakaita munhu anouya kwandiri anonzwa mashoko angu uye achiaita. Yes. Akaita somunhu anovaka imba, akachera zvakadzika, akavaka hwaro paruware, mafashamu akati asvika, mafungu akarova imba iyo, asi haana kugona kuizungutsa, nokuti yakanga yakavakwa zvakanaka. Asi munhu anonzwa mashoko angu akasaaita, akafanana nomunhu akavaka imba pavhu, asina kuchera hwaro. Mafungu paakangorova imba iyo, yakakoromoka uye kuparara kwayo kukava kukuru. Oh yes. Glory be to Jesus. Shoko raMwari rabvunza, Jesu vachibvunza, sei muchiti Ishe Ishe kwandiri. Glory be to Jesus. Asi musina kudi kutenda. Hallelujah. Saka kutenda kwedu kunyange tikadaidzira Ishe Ishe, kutenda kwedu kunyange tikadaidzira Mwari Mwari, asi kana tisina kuzodzadzikisa kutenda ikoko nekuteerera nekunzwa nokuita what the word says and what God says we must do or must live, then kutenda kwedu kwa pasina. Glory be to Jesus. Though miromo yedu ichiti Ishe Ishe, miromo yedu ichiti Mwari Mwari, ichiti Jehovha Mwari wamasimba ose, patikana tikasasobatirana nemabasa ekutenda, kana tikasasobatirana nekuteerera kana nokuita zvatinenge tichitenda kana zvatinenge tichireva nemiromo yedu, then panova pasina. Glory be to Jesus. So madekwane ano bhuku yaLuke inobatsira kuti we must have the obedience spirit, or we must obey to God's word. Patiri kuti Ishe Ishe, tiri kudangoreva kuti we are submitting ourselves unto your word, unto your will. Glory be to God. Tikataura manzwi ekunaka kwa Mwari, tikataura manzwi ekugona kwa Mwari, tikazosamaita, kurarama sezvaari kureva, then manzwi iwayo agoni kutibatsira. Ndokunonzi kutenda kusina mabasa. Glory be to God. Kutenda kusina yes, glory be to Jehovah. So we need this spirit of obedience. Tikanamata tichiti Jehovah muri Mwari vedu, muri Ishe wedu, then zvakareva zvese takurarama sezvaanoda. Glory be to Jesus. Hatigoni kuzofananidzwa nevaya vakavaka dzimba dzavo pajesha kana kuti pavhu risina kusimba rokuti mafungu akauya anozunguzika, inozungunisika imba iyoyo kana structure inowira pasi. But maura anotoda kuti let our faith be built on the strong ground,
patinoti pakadzika pekuti mafunga akauya, mafloods akauya, machallenges akauya, they are not going to destroy, they're not going to take away what we built. Glory be to Jesus. Madekwana anoda kunamatira nyaya yekugona kunzwa inzwi raMwari uye nekuriita. Amen and amen. Kunzwa kunogona kusanetsa, kuteerera inzwi raMwari kunogona kusanetsa, but kuzoita inzwi raMwari ndokunogona kuva nechallenge. Amen and amen. Therefore shoko raMwari ati hatigoni kuramba tichingoti ishe ishe tisingazogoni kuteerera nokuita inzwi raJehovha. Praise the Lord. Hallelujah. Saka dakunamatira nyasha dzamadekwana ano dzekuteerera uye dzokuita inzwi sezvarinoreva. Praise the Lord. Amen. Mwanakomana mwanasikana, zvakanaka zvaJehovha unozvida, zvinobva kuna Mwari unozvida, every blessing inobva kuna Jehovha unoida, but haingouyi chete iri kutozouya kumunhu azoti Ishe akanzwa inzwi raIshe akazoriita. Amen. Amen. Hallelujah. Hapana asingadi kuropafadzwa naJehovha, hapana asingadi kubenefita from the blessings of God, but can we try to hear and to do what the word says? Hallelujah. Ipapo ndo pakusiyanisa vanakomana vanasikana, vanamai nababa vanogona kudi kuzoita inzwi varinzwa. Munhu wese anzwa inzwi, but kuzoita ndo pane nyaya. Takunamatira nyasha dzokunzwa inzwi uye kuzogona kuriita. Glory be to God. Kunzwa inzwi togona kurirarama. Praise the Lord. Hallelujah. Jaya ringanatsa nzira dzaro sei kana richicherechedza nekufamba zvinoda Mwari. Glory be to Jehovah. Nemwanasikana anganatsawo nzira dzake sei. Glory be to God. Kana azonzwa inzwi akaita sezvarinoreva, akararama inzwi racho. Glory be to God. Ndo pane musiyano iwe anonamata Mwari, mwanakomana nemwanasikana kuna Jehovha, neuyo asinganamati Mwari. Amen. Amen. Nevamwe vanosinganamate Mwari vanotorinziva inzwi, vanorinzwa inzwi, but vanozofeila pakuriita. Ndo panosiyana vana vanoziva Mwari wavo kuti vanozofanira kunge vachiita inzwi kuti tive nemusiyano wakanyatso kutsaukana. Glory be to God. Takunamatira nyasha madekwana ano dzekunzwa nekuita. Amen and amen. Pauri kungosarira mwana waMwari pakuzoita, pamwe kunzwa wagara uchinzwa, kuriverenga wagara uchiriverenga, but pakuzoita ndo panogona kuva ne challenge. Amen. Amen. Diablo haatenderi kuti vana vaMwari varopafadzike nekuda kwokuti vakarinzwa vakariita vakukomborereka, but madekwana ano we want to pray for that grace. Kuti Mwari tiri vana vako tinomboti ishe ishe, but pane patiri kusarira pakuzoita inzwi rako. Amen. Amen. Zotonamatirwa tindigone kunzwa nokuita muzita raJesu. Hallelujah. Vangonamata pamberi paMwari, umwe nomwe achizvinamatira. Jehovha tibatsire kuva nemweya wekunzwa, kuteerera nokuita muzita raJesu. Tinde pamberi paMwari zvakare tichinamatira nyaya dzekuita inzwi raJehovha. Mwari wamasimba ose muzita raJesu, tinonamatira nyasha mangwana madekwana ano mutsvene dzekuti Mwari tanzwa inzwi rako Baba, tirege kuzofuratira, tirege kuzokanganwa, tirege Mwari kuzoita muitiro usiwo. My Father God, unopesana nenzwi rako mauro ano tinonamatira idzo zinyasha. Tipeiva kugona shangamira, tipeiva kunzwa shangamira Mwari. Nzeve dzedu dzarikamushira, mweya yedu Mwari yakamushira, uye yakutsikana nenzwi renyu Baba. Tikofamba nokurarama inzwi ratanzwa uye rataverenga Jehovha nezita raJesu. Pakunzwa isiri problem, asi Mwari pakuzoita shangamira. Diablo anotitendera kunzwa, vana vevanhu vanotendera Mwari kunzwa inzwi uye vanotendera Mwari kutsvaka kudaidza kuna Mwari, asi vanonambizwa, vanonetseka kana kupiwa mutoro Mwari wenyasha pakuzoita inzwi nekurarama zvarinoreva. Changamire muponesi, batsirai Mwari pamwaka uno kana zvichigona nemimwera mutsvene waMwari, tigonzwa inzwi reBaba, tigofamba sezvarinoda, tigorarama sezvarinoreva. Changamire tosiyaniswa mweya mutsvene nevasingatendi vacho, kana vakariziva vasingaite, vakariziva vasingaritende, vakariziva vasingarirarame, mweya mutsvene pane musiyano. Changamire tarinzwa inzwi rako Baba. Ndova mwanakomana akasiyana anonzwa inzwi woriita, anonzwa inzwi worirarama. Ndova mwanasikana akasiyana
anonzwa inzwi raJehovha semanzwira rikuita vamwe asi ndakuzorirarama sezvarareva nekuti vakawanda vari kuti Ishe, vakawanda vari kudaidza kuna Mwari. Shoko renyu rinoti vazhinji kwazvo vakatodaidzwa Jehovha asi vakasanangurwa ndovashoma. Jehovha, sanangurai vanhu vashoma ivava, sanangurai vamweya mutsvene rudzi rworwu, mweya mutsvene. Let us be, my God, one of the few, my God, vanonzwa nokuita, vanonzwa tsangame nokurarama. Mweya mutsvene waJehovha, tisiyanisei Jehovha Mwari nevakamborinzwa vakatadza kuriita, asi titemwa ngauno Jehovha, midziyo inonzwa ikoriita, ikorirarama. Saka ndinganyadziswe, mweya yenyika ngainyadziswe, zvinorambidza kubudira ngazviranyadziswe kana takurarama inzwi renyu. Mweya mutsvene waJehovha, takukumbirai Mwari wenyasha, vana vazhinji venguva ino Mwari vanoda imi Jehovha, vanoda kunzwa inzwi renyu Mwari. Tivapai dzimwe nyasha dzekuti vazopfuura mberi Baba nekurirarama, nekuti kutenda kwedu Mwari kuripo pamabasa anooneka ekutenda. Hainamatira nyasha idzozi Mwari, ngadzilokete mwana umwe wedu Mwari, ngadziwanikidze mwanakomana wenguva yanhasa, ngadziwanikidze mwanasikana wenguva yanhasa, ngadziwanikidze kereke yamangwana Jehovha. Kubva iye zvino, when we hear the word and we begin, my Jesus, to leave the word, hainamatira nyasha idzomuto wakadai Mwari nezita raJesu. Mweya mutsvene generation iyi Mwari iri kungoda Mwari dzimwe nyasha dzekuzopinda palevo yekurarama inzwi, rokuita inzwi nezita raJesu. Vana vevanhu vakanzwa Mwari inzwi renyu uye vakaziva kwamuri ndokunoropafadzika kwamuri mutsvene Mwari kunobva zvese. But when we fail to live according to your word, mweya mutsvene hazviraramike uye hatibenefit from you God. Hainamatira maonekwane ano Mwari wekudenga, tipeiwo dzimwe nyasha dzomutoo wakadai Baba, tigosiyaniswa mutsvene Mwari nevakanzwa vakasaita. Tetwaombeswa dzakawira pavhu rakanaka dzinonzwa inzwi renyu Jehovha, dzigorarama inzwi renyu changamire. Mweya mutsvene waJehovha, nekuti ndotsvigwa zvedu Mwari dzezuva rimwe nerimwe. Ndinonamatira muzita raJesu kuti munhu akaramire chingwa bedzi according to your word, but by each and every word that comes from above, in your mouth Jehovah, changamirika uri pamusoro upenyu hwedu Mwari, rinosiya zvashanduka. Iro inzwi renyu changamira rikauya muupenyu hwedu Mwari, tikarinzwa tikazorirarama, oba ndoupenyu hwedu Jehovha, ndokurarama kwedu changamire. Mweya waMwari mazvita enyu Baba, tisisaiwo musiyano Mwari, distinguish my massacre vanombouya kukereke vachirinzwa, distinguish my massacre vanombomukira Mwari kumadzisondo Mwari, vachiparitsirwa inzwi rokurarama, vachiparitsirwa inzwi roupenyu. Jehovha, vasiyanisei Baba, tisiyanisei Jehovha nevasina kunzwa uye vasina kuzogona Mwari kupinda pakuriita. Thank you mighty Jesus Christ, we pray and we thank you Lord. Muzita raJesu Nazareta tinotenda Mwari wemasimba ose. Glory be to Jesus. Lakutenda Mwari nenguva ino, Mwari vamasimba ose vapfuure mberi nokutibatsira tingodokwairira nyaya yekunzwa nekurarama inzwi ratinge tanzwa. Glory be to God. Chingoitawo chisidzo naMwari wako mumwaka uno kuti Mwari, pese pandinorinzwa inzwi rako ngarivake something in me. Pese pandinonzwa inzwi rako ngaribuilde something in me. Let it be a different pakati pangu nevasingauyi kuchechi. Amen. Pakati pangu nevasina kutendeuka. Muzita raJesu, haleluya. Kutendeuka kwedu kugone kupupura Mwari watiri kurara, watiri kunamata. Muzita rinoshamisa raKristu Jesu. Amen. Ngaindidzorere nguva ino kune vandipa. Hallelujah. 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 Ndisikukunzwai ndati hallelujah. Mabasa asina kutenda hanzi naBaba akafa. Hallelujah. Thank you very much Baba. Thank you for the power prayer session. Takomborerwa tawanirwa nyasha. Hallelujah. Mayouth woye. Mayouth woye. Bana mayouth akadai. Mayouth woye. Mayouth woye.
achiri akagara ndakangomirira musimuke chete. Mayouth woye! Mayouth woye! Vanotemwa dzinobva ropa woye! Chechi yamangwana woye! Haleluya! Zvinoitwa vamoyo kuna vasingandizive. Haleluya! Ndiri jaya. Handidzokere kumba ndikadaro. Mai moyo ndo vari apapa. Haleluya! Chingovatambirai zvakare. Haleluya! Ndaikuwara kuenda kumba. Dai ndisina kudaroka anga ari mawani. This is the day that the Lord has made for us. Let us all be glad and rejoice in it. Hallelujah. I'm so happy with the numbers that has came today. Chimbozviomberera maoko. Inyasha kuti pamazuva enyu eujaya neumhandara munotsvaga Mwari. Izvo zvoga zvakatokwana zvakadaro. Haleluya. Nhasi tawanirwa nyasha. Takagadzirirwa zvakawanda zuva ranhasi.